Ladies and gentlemen, nhasi tiri kwaRusape kumusha kwangu ndokune rukuvhute rwangu ndokwakavigwa baba wangu ndokwakavigwa sekuru vangu madzitateguru angu uye ndo kwandichavigwa. Saka kana uri muRusape uchida ndimbopfuurawo nepo ndinosvika anytime because inenge iri kumusha ekaya. I'm coming home, song yakaimbwa nevaimbi vaya vekuAmerica. Patatasangana nechikomana panapa. Mdzara, madi. Mukomazigo. Muri sei? Ndinofara zvekuti. Beta. Munogara kunogere muganda renyu rakatsvindirira mungori neka 1 pimbu chete paribhodhi yenyese iripo. Munogara kunoku? 24/7 mukomazigo ndogara kwaRusape kwachiduku kumusha. Kwachiduku? Yes. Kwachiduku kuri anda chifani? Chief Chiduku. Chief Chiduku. Yes. Munochengetedza mitemo yenzvimbo yevanhu anenge vachiripiswa pamavhidhiyo anenge atendera paindaneti. Aiwa isu atidaro mukomazigo tinochengetedza mitemo yenzvimbo. Semakurudziro azvinoitwa nevaridzi. Yes. Alright, munoona materemu? Mukomazigo I'm a Seventh Day Adventist church person. Ndoenda kusabata every sabata, saka kana tichishanda toshanda 24/6 kwete 7. 24/6. Yes. Wow. Kune vhangeri ririkuparidzwa kusabata rikunzi bvai mumaguta mende mumaruwa because nguva dzatakusvika dzakashata, saka kana uri kumaruwa unenge uri pari nani mbizha namamborinzwa? Ndakarinzwa neniwo nditoriparidza futi. Munoparidza muchiti chii? Kuti mumazuva ekupedzisira seyayo zviri nani kunge tiri kumamusha. Hakuna matemptations akawandisa as compared kuma urban areas anogona kutibvisa pamberi paMwari. Matemptation amunoona ndevevakadzi? Zvakangowanda zvinogona kubvisa munhu pana Kristu. Tinozvitora sematemptations. But kunyanya evakadzi? Kunyanya evakadzi. Manje kunokuzva kusina vakadzi vamupedzisira mazobatana amai chibaro here? Kwete hatidaro. Tinongo variko but vashoma mushoma wavo tinongozama kusheyana kuti zvikwane. Mukanzwa here ava mukoma vari kutaura panapa? Tangotanga nekupinda munyaya. Handisanda kubvunza zita renyu munonzwani? Zita rangu ndonzi Emmanuel Mberi, but I prefer Sekuru Mberi. Sekuru Mberi? Sekuru Mberi, yes. Munhu wechidiki asina kana ndebvu donzi Sekuru? Sekuru Mberi. Why? Ndakambomhanya chikombi saka ndiri windi ndiri padhuo. Ndaishanda nemuzukuru wangu. Saka aitraya kundirespecta tiri kumakombi ikoko, saka ainditi sekuru kusvikira rengi yese yakunditi sekuru. Vanakono ndozvavari kuda, saka rekatingoti Sekuru Mberi. Makarigamuchira parapfumbira? Kubva rapfumbira, yes. Saka mune vazukuru here? Aiwa handisasi. Kana muchida kuita muzukuru wangu munogona kujoina. Ndini wekutanga muzukuru wenyu manavo? Alright, ndanzwa. Alright, mataura makambomhanya kombi? Ndakambomhanya chikombi. Patati tiri kuchikoro maholidays zvamavhara. Hazvisi zvese zvaunozongoda kuti kuna muchembere pandiwa mari yechakati, zvimwe zvacho unofanira kungozviitirawo wegawo, zvimwe zvaunongoda zvinaisawo. Wana muchembere wakakavha ma-school fees, ma-rentals ne-stationary. Zvimwewo izvi zvikwanisiro zvako izvo. Aiwa unozamawo something zvaunongozviitawo. So ndangoti haregani mhanye chikombi. Tikwanise kubatanidza zvanenge nchida zvishoma nezvishoma. Yes. Semaonero amuri kuita panapa tiri pamunda wamukoma Mano. Saka tatiseka timbonzwa kuti mukoma Mano vari kurimei uye vari kuzvigona sei, uye vamwe vanoda kurimawo samukoma Mano vanotanga sei. Mukoma Mano ndatitangirei apa. Mukoma Mano time makamhanya kombi angari makore apa? Ma-first years ekuteshiari. Ndiri kuteshiari ndo pandakatanga kumhanya chikombi. You know holiday ekuteshiari it's a bit long. Vazhinji havazivi kuti tertiary chii. Alright, kuuniversity pandakanga ndiri kuita kadegree kangu kuuniversity pa MSU. Pama-holidays paya ndangoti kugara hazviiti. Rega ndizame kuita something zvinongonipawo zvimari zvekuti zoti kana ndaikoko handizopusipusiwo pane vanhu. Saka ndikuona kunge muri munhu anoda kutsvaka-tsvaka. Ya zvekutsvaka-tsvaka zvakanyanyisa, ndozvida zvakanyanyisa. Chido chekutsvaka chinobva mukuti makakura muchitambura here, kumba kwakaomerwa here, kana kuti mangori munhu aishanda? Kutsvaka-tsvaka tichikura namai nababa pamusha taidzidziswa kushanda. Saka mukudzidziswa kushanda taidzidziswa kunzi mukushanda ndo munobva raramo yakanaka. Kana uine zvaunoda usakumbire, shanda. Saka kushanda kwatinochiita towana zvimari zvatinowana, totsvaka zvatinoda. Izvezvi kune zvinhu hobho zvekuti unokwanisa kuita mari izi zvakafanana nekuba? Ya, izvozvo inzira dzine njodzi unogona kuzviita uchibudirira zveshuwa.
but one day unogona kutadza kuzobudirira. Plus nzira dzakaita sekuba dzekutsvaka mari nekuba hadzisi nzira dzakanaka. Zvinhu zvatinoconsider sechinhu chakanaka pakutsvaka mari, chinhu chekushandisa simba rako, chinhu chine chekuita neziya rako. Ndo zvinhu zvatinogona kukurudzira kuti tishandise nzira idzodzo pakutsvaka mari. Ndokupawo hanzi siyanai nekuita sei nekuba. Mapedza tertiary, mapedza gore ripi tertiary? Ndakapedza 2022. 2022. Ndo pandakapedza tertiary paMSU, pandaita zvidzidzo zvangu ndaita economics. I was economics department. 2022 tichigraduate muna December. That was 2 December. Yeah. 2 December. Ndo patakagraduate. So ndikutaura a postgraduate. Postgraduate. Mtawa ne postgraduate. Mtawa Economist. Economist. Hey, minister wedu vamtuli Ncube. We finance. Ma aspirations enyu aminawo amunotarisira kuti nefundo yandinayo muupenyu dangenda apa ndeapi? Zvakawandisa. But kuti tisvike ipapo zvinogona kutitorera nguva, saka tinorova step by step tichitotanga nekufarming iko kwatitoriko tichitoenda kusvika tadini tasvika. Izvezvi muri kufarming? Izvezvi tiri kufarming. Muri murimi? Ndiri murimi, yes. Alright. So panapa tiri pamunda wamukoma Mano. Tiri kuwanzwa kuti rwendo rwawo rwekurima rwakatanga sei? Muchipedza chikoro makananga umunde rega makambotsvaka basa? Yes. Ndichipedza chikoro 2022. Tatadongera 2023. Saka taifana kutanga kutsvaka basa 2023. Unfortunately, sekuru wangu wakabva warwara. He was very old. He was 96. Wakarwara nedementia. At 96. So waisakwanisa kufamba, waisakwanisa kuita anything. Waifana kutoti wange vachibatsirwa. So ndakangoti ndichipedza chikoro iwo achibva watanga kurwara. Vane vana vavo 2 vakomana vasara. Baba vangu nemunin'ina wavo. But hawasi kunoko. Wari kuSouth Africa. Saka inini ndiri kupi? Ndandiri kunoko. Pakatanga kurwara sekuru. So I decided kumbomira zvekutsvaka basa. You decided? I myself decided. Hamuna kugarurwa dare here unzi ndiwe uri kumusha tokutumira $50 pamwedzi anochengeta sekuru? No. You know, this sekuru of mine is someone anga ari pamoyo pangu, and he is still pamoyo pangu because vane zvinhu zvakawandisa zvavaindiitira towards my education. Zvekuti dzimwe nguva kana vabereki vangu vakaita sevanononoka kuvana zvikwanisiro zvekuti ndiendere mberi nezvidzidzo, he was that someone who was available to chip in and cover that gap. So pavakarwara ndakazvipira ndega kubva pasi pemoyo wangu kuti I must render back love yaitwa nasekuru kwandiri. So kuchengeta sekuru kwandakaita, to me it's not a privilege, and it wasn't an achievement. It's a blessing. I can call it a blessing because I respect pano. I wanted to say, to take care of someone who once cared for you, it's a blessing. So by taking care of him, I was happy, and then I started to pass pemoyo wangu. It's unfortunately that he's no more. He's dead now, but I truly appreciate everything zvawakandiitira mulife mangu kusvika ndisvike pandiri kusanganisira zvekurima. Chimbovapa respect pano? Like how can I respect you? Anongonzi andiri aya atakapapa wakavigwa ma-final respects, but vanhu vari close, you always remember the memory of someone who has contributed immensely to you. I want to thank my sekuru for bringing me where I am. Kwamuri koko sekuru wangu ndinokutenda. It's something of that sort. Zvinongobva pamoyo. Yeah. Like I can say, kuti ndiwe zvandiri nhasi, it's because of him. Kuti ndigone kushanda ndichishandisa maoko angu, it's because of him. Kuti ndikwanise kupedza zvidzidzo zvangu, it's because of him. So kwavari ikoko, I truly say thank you for everything. Thank you so much for everything. You managed to raise a person like me, and I respect that. Yes. Ladies and gentlemen, mugonzwa, this is very, very emotional, but ndichamboti garei futi
ipapa hanzi hapana munhu anobuda munyika muno mari mupenya, which means ndo nzira yedu tese hapana chabuda ari mupenyu. So rufu hatifaniri kuriona sechinhu chakanyanyoshata ingori nguvo yekuti tichibuda panyika ndo nzira yekuti tiende kune imwe nyika yatinoita se yatiri kuenda. But munguva yeuchembere manje vazhinji kana vorwara vanowanzoshaya anovachengeta. Fortunately venyu vakaona vanovachengeta. Zvine mablessings here hazvinazvo kuti inini ndinosiya zvese zvandanga ndichiita nemapodcast aya ndombonochengeta gogo vachembera kumusha. I can say if there is a percentage that goes beyond 100, zvine ma-benefits kana kuti ma-blessings akawandisa kuta take care yemunhu achembera. Let me say this, Mukomazigo. Sekuru wangu wanga kusagona kufamba. Waisagona kudya. And to make matters worse, wakaita stroke. Saka ndaivagezesa. Ndovapakisa chikafu. Ndovatakura kuabvisa tatisatane wheelchair by then. Ndovatakura nemaoko. Ndogara pazuva, ndovaendesa pazuva. Ndoenda pabvute, ndovabvisa ndovaendesa pachinyi? Pabvute. You know, waigona kurara maskati. If you allowed him kurara maskati, then manheru aurare, ivo ndo vanenge vakuresta. There is one thing I can remember. Usiku hwese hwawaisarara, waingoti Mwari, ndoda mukomborere mwana uyu. For the whole night, waizvitaura more than 20 times, Mwari, ndoda mublesse mwana uyu ari kundichengeta. I can, with confidence, say, I can witness my blessings. And my blessings, ndichimareceiver, I can say it's because of my sekuru. Zvine ropafadzo dzakanyanyisa, hakusi kupusa, hakusi kudzungaira, hakusi kushaya zvekuita. But like I said before, that to cater for those who once cared for you, it's a blessing. It's really a blessing. So inini, I might not have zvakawandisa, but I do have a belief yekuti ndine a blessing yandakasirwa nasekuru through kuwachengeta kwandakawaita. Your blessing iri kuoneka. Serious? Uri mutema ako but kutema kwako kunopenya so. Thank you so much for that. Thank you so much. Polish kwa murumo. Aiwa chinhu chakanaka, ladies and gentlemen, we are learning, and I believe in the future opa uchachembera uchaona muzukuru akaita sewe. Yes. But nemakuru mangani kwe? Handisati ndakurisa zvakanyanyisa, but ndiri mu29 paushoma wawo. Wachembera mukoma. Ndachembera. Une mudzimai here? No, I'm not yet married. So uchaita mwana wekutanga rini? They say life begins at 30. At 30? Yeah. Ndopa warutarisira. No, maybe. I'm not sure. Ende mwana wako wekutanga uchatarisira aite mwana wekutanga wake rini? To me, it's not about age. It's about zvikwanisiro. Kana Mwari vakamuropafadza zvekuti anokwanisawo kuwana zvikwanisiro zvekuti aite cater for his family. At early age, it's okay, even 20, 21, 25, but I prefer 25 and above, 25, 26, somewhere there. Yes. Why? Yeah, because brain-wise, kana akapiwa wisdom na Mwari, anenge ava a bit mature to handle a family. Nekuzwa kuti kana ndikatsvaka zvandinotsvaga, pakupera kwezuva ndoenda ndondoshiya nemhuri yangu. Anopiwa wisdom nani? Na Mwari. Ko wisdom hanzi dzinowanika kuchikoro nekudzidza upenyu nengono zvinenge zvichiitika. If wisdom yaiwanikwa kuzvikoro, when God said to Solomon, unoda ndikuitirei, Solomon afanira kuti handibhadharire school fees nzeni ndiwane wisdom. He said I want wisdom because he knew kuti wisdom inobva kunani? Kuna Mwari, not kuchikoro. Iwe unozviona here munhu akachenjera? Me? No, I don't think so. So you are foolish. No. I'm not foolish. You're somewhere there. Some above average. Above average, yes. But ndona ngokachenjera. Why? Kuchengeta sekuru. Wosvika pakupiwa blessing. Wotorangarira ndapiwa blessing. Vamwe vazhinji ana sekuru tinongowasiya vangori kumusha tichingo ndokusachenjera kwacho. No, sometimes kunenge kune munhu anogononga ari kuvachengeta. You know, kuchengeta mubereki. Sometimes it's not by means yekuwapa ground uchiwachengeta physically. You might be somewhere like in town uchishanda. Pane zvishoma zvaunowana, you can give them something. Ikoko kutochengeta futi wabereki ikoko. Ladies and gentlemen, murume uyu akachenjera
ari kungovawo hambo hake kuti handauchenjera, but we are talking to a very wise man here, totaura naSolomon. Alright, wabva kuchikoro wakambotsvaka basa here? Yes, pandakabva kuchikoro, when I was about kutanga kutsvaka basa, ndo pakabva patanga kurwara sekuru. But sekuru tapajamba ipapa. Tongoti wabva kuchikoro. Let me say, andina kugara nasekuru for a period of 1 week. Wakarwara for something like 2 years. 2 years? 2 years, yes. So I was with him for that period. Ndakazotanga kutsvaka basa, taenda tandowawiga kumakowa. Yes. So vamwe vangu pavakapedza chikoro 2022 tichipinda mu2023 vakatanga kutsvaka mabasa. Inini by then ndakatanga kuitengeta sekuru. I was with him all the days kusvikirawo Mwari wazotonga. That was 2025, end of 2024. Ndo pavakashayika. So 2025 ndo pandakazotanga kuti rega ndiitewo zvekutsvaka chinyi basa. Saka something like 12 months ago. Yes. Basa wakarwana here? Basa ndakatsvaka like unoko zonzi pakadi pari kudiwa munhu enda nemaCV woenda wo but pakutsvaka kwendakaita dzimwe nguva handidi kunyepa, ndairi wana, but ndari wana salary yacho manje inini nezvandakazvimisira kuti ndofana kuita muupenyu. Pamwe pacho unogona kuwana basa wonzi you are overqualified for it, unofana kubvisa degree, wobvisa A level, woshandisa form 4. Pamwe pacho waitonzi chitombosiya izvo zvemari zhouse izvo, uya iwewe woenda woona kuti kana wakundotsvaka basa uri munhu angori munhu asina anything chakamuita backup, you expect something like 150, 200 to 250 salary per month. So inini handidi kunyepa, I'm not ready to accept that kind of a salary. After 4 weeks I decided kuzvisiya zvekutsvaka basa munomu. What were you ready to accept as a salary? At least without kuti academic qualifications, even zvechipower zvacho, inini handisi nyope. Like I said, kuti takadzidziswa kushanda, ndinoshanda zvekuti ndikakushandira unokwanisa kuwana something from zvinhu zvandinenge ndabata. So ndinitarisirawo kuti kana tikatangawo kutarisawo zvekuti at least a minimum of 450, kana zvisiri kutofamba a minimum of 450, by then it was okay. But tichitarisirawo zvekumawo kana 5 zvichikwira, I can do zvandoda kuita, at the same time I can be able to budget. So to say 200, 150, 250, 300, it's something else chandaisakwanisa kutambira by then. Saka ndikakupai 450 munoona ndibatiro kamera here but dzingari pabasa since musiri nyope. For now, no. Why? I can say no because I'm into something else that I can expect a better income than 450. Now or later? Now, not later. Now. Hey. Yeah, upenyu wachinja panapa. Alright, ndatizoke. Saka ndakandichiti womashaya basa. Yes. So ndazoona kuti madi kutsvaga reo minister. Unfortunately, there was no vacancy there. I decided kutora passport yangu kubva ndaenda kumhiri kwaLimpopo. I did go ku SA. Then ndiri ku SA, I was working in construction. Ndakambosiya zvema certificates izvi. Ndikati hai ndisati ndatsvaka zvema certificate, in the meantime rega nditsvake zvekudini zvekuita. So I was in construction. Dhaka boy mudara. And my very first job was to be a Dhaka boy in construction. And ndakaita munyama wekusvika pachirenovate kwa double story. Saka as a Dhaka boy maikanyira madhaka pasi, mokwira nawo mudenga, makamaisa mabhaketi, makamaisa pamafudzi. Mudenga mairenovate kwa mama makapwanywa wo. Saka maitsika na kudzika pasi moloda rabo mabhaketi, modzika nayo pasi. So maikwira nedhaka, modzika nerabo. Mokwira nedhaka, modzika nerabo. Saka ndo mavakirwa anoita dzimba dzatogara idzo. Something like that, yes. Munonyeba mamuri Dhaka boy. I was a Dhaka boy. Like real. Maoko emasalad ya. Cameraman. Maoko ya ndi masalad. Like real. That's cameraman. Like real. Nai vanhu tudze maoko ya kambokanya Dhaka ya. Like real. I was a Dhaka boy for 2 strong months. Non-stop.
usually vanhu vakadzidza singaitiwo vane madegree maeconomist vanenge vashaya mabasa vobva vazoti arika tinoshanda nemadhakaboy vanenge vachingotaurira vanhu chirungu vachingovadadira vachingovati aisu takadzidza tichazowana zvedu mamuri munhu akanako here nevamwe vamashanda navo kana mainge watarisira basa. You know there is subject jargon. Every Subject jargon. Subject jargon. What's that? Every field ine language yayo. Kana makundokanya madhaka mavocabulary tombosiya pasi totoita zvemuconstruction. maitaura mawords apa. Of course. Iyayo chaiyo evakomana vemuconstruction. Eni rangouya iroro. Ndo ramunota. Muconstruction avaconsider chirungu language wise kuti matenses zvakamira munodiwa chipower. Yes. Are you strong enough kutakura bag cement? Are you strong enough kumixa concrete ne cement nejecha? That's what they consider. Zvekuti ndakadzidza ndakaita sei ndakaita munofane nzara. Ndiri kupaona kuti South Africa kunobatwa munhu ngunzi mamubatwawo zvakwete kawani zvakanyanyisa chingotiudza kawani kamuna ndaibva kubasa ndangoburuka train tapinda just main road inongofamba nevamwe. I don't know kuti vakaona chii pandiri wakaona momo so ndakangowana 6 boys ndiri pakati pevamwe ndichitofamba pakati pavamwe 6 boys ndakangondikomba kubva ndatosara ndapakati pavo. What they do ku South Africa avakukumbiri. They take whatever they want. They take everything. Kana vakaona kuti une safety shoe yavari kuda vanoibvisa vokutora everything. Maworksuit ndakaenda kumba kana ndichita kunge munhu ari kungobva ake mumarounds ndichibva kubasa. The other time andina kuwanikwa ndine zvinhu bo ndakufamba ndichisiya zvinhu kumba. They said kana uchifamba semunhu wemurume unofamba nesomething sekuti vana mukoma tikakuona tinorarama. I said then I don't have. Ndakarohwa to bed ausha imhosva haufaniri kufamba usina chinhu wana something chekuti vana mukoma vakakubata vanorarama. Ufamba ne10 rand kana nefoni chekuti vanokwanisa kutora pauri wondotengesa wowana kurarama. Nyika yedu haisi perfect, but how did you feel about our country? Muri munyika yeutorwa yoyo yamunonzi kukafamba usina chinhu imhosva. You know thank you for asking that question. Inini I'm a Zimbabwean 24/7. I'm 24/7 even pasabata. Even pasabata I'm a Zimbabwean. I'm so proud to be Zimbabwean. Nothing can ever remove me from kuda Zimbabwe. I like this country. It's a peaceful country, a quiet country. Ukaita masurvey throughout the whole world. Zimbabwe is a blessed country. In one wari so loving, one wari so kind, one wane respect. People who love God. Zimbabwe is a peaceful country. You can walk around in Zimbabwe anytime. Uchita zvaunoda even usiku you know it's expensive kushandisa phone ku South Africa mu street ka. But here in Zimbabwe unotodhuma musika wemunhu wemadomasi uchibaya phone. You cannot do that in South Africa. So kana tichinge ndiri muno mu Zimbabwe I feel safe 100%. So I'm proud to be a Zimbabwean. To me, like I said before, to be a Zimbabwean, it's not a privilege. It's not an achievement. It's a blessing. I might not have money, but every morning, I'm a Zimbabwean. Yes, I say I'm blessed. Yes. Just that I'm blessed. I can testify to that, ladies and gentlemen. In South Africa, no pretend I'm in phone. Usina, alright. Yes. So what happened pandaishanda mu construction? There was a time ndakati ndiri kuda kuzoway in life. It was a burden for me to work for someone else. I said instead of working for someone else ndichimirira monthly salary, what if I venture into something that I can do myself? Ndiwe my own boss. Ndakaita zvimasurvey zvandakaita ndikaita zvimaresearches zvandakaita semunhu akadzidza so semunhu akapfura nekuchikoro economist. So ndakaona sekuti farming is the way to go. Farming is the way to go. Yes, ndakaona sekuti farming is the way to go. If I venture how many other farming, options did you have? Ndakambofunga zvekuita welding. Ndikambofunga zvecarpentry. Ndikambofunga zvekufoma even my own construction company. But you know zvinhu izvozvo zvine period.
Your own construction company where? That side in South Africa. I could ndaigona kuvhura my own construction company. Ndo hire one knowledge on how to do it. You see that? So if munhu akati ndoda vanhu vanondipendera, inini I know nothing about it, but then ndotsvaka vanhu vanozviziva, ndovabereka kumashure kwangu, ndova ahead even ndichi. So I was just thinking kuti ndoita zvipi. Ndikambofunga kuda kumboita zvemabhero kuti ndikaunganidza mari I go back to Zimbabwe ndondohodha mabhero ndichitengesa ndichididi. Ndikambofunga zvemafoni. Zvemabhero azvibvumidze munoziva. Zvemabhero tine takungoita muhaso muchiniki chehaso chine chachehaso unenge wamuchiraundi chehaso. Ndakambofunga kuita zvemafoni kuti ndogona kuhodha mafoni ndichitengesa, ndotsvaga nzvimbo yandinogona kuzviitira. Ndaiunganidza pfungwa, but I come up with farming. Kuti if I can do farming zvinogona kuita bo. Zvinogona kuita. Yes. Why did you choose to do farming in Zimbabwe or not in South Africa? Or maybe you tried to do it in South Africa before and makazobudirira sereke mukatikaititire kunoko. Why are you here? You know, kuzviitira ku South Africa kuri a bit expensive. Because uri kupinda mu field ine vanhu vakarongeka already. I was in Cape Town. Cape Town wanoita farming mavets. And kana vachita kuzviita they mean it. Vanoita pachivheti 24/7 nemoyo wese, hawana zvimwe zvinhu zvavanoita vakangoti farming. And they have generational capital. Everything, my equipments, and they do have access to my loans because vari munyika mao. So inini ndikada kupinda mu that race. And varungu futhi. Ndiri kupinda muresi mune mavheti. Number 1, andina land, ndofana kurenda land. Number 2, level rangu runofana kukwikwidza kuwa level revanhu ivavo. Unogona kuona kuti uri kufamba long distance nespare wheel azvibude. Azvibude. Many people right now they are stuck in South Africa, not because they are held hostage, but they are afraid of coming home. They fear ameno chavanonyatsotya kuZimbabwe chavasina kukura vachiona. How did you take that, since uri munhu wechurch, how did you take that step of faith yekuti ndakudzoka kuZimbabwe? You know, it zvinongotsvaka wisdom. Inini nyangwe mukaenda mukandondigadzika kunyika inonzi this country is rich, mukaenda mukandondigadzika kuUK, mukandondigadzika kuAmerica, as long as ndisina zvandiri kuita, it's nothing. Wamela Dubai here. Hazvibatsiri. Wamela Dubai. No, handisanera kuDubai. So ne utaura izvozvo seromela Dubai. The thing is, hazvibatsiri kugara panzvimbo yakanaka. Kune zvinhu zvaunofunga kuti zvakanaka but usina chauri kuita. At the end of the day, munofana kudya. You need money to buy. So kana usina mari yekuzotenga zvikwanisiro, ndongogarira just kungonzinzi ndane tennis ndiri kuDubai, ndisina zvandiri kuita. It's and that thing ndo iri kukuwadza my youth. People of my age, kugara panzvimbo wasina zvavari kuita but vachingoda kuti zvanzi vari ku SA. Iri kukuwadza my youth chete kana kuti munhu esari ku SA. Rega ndikutaura zvavanhu vezera rangu vanoziva. Ndogona kuzorowa. Vanhu vasiri vezera ndogona kuzorowa. Kugarira ku SA kundotorwa mapicture ndiri ku beach. Kugarira ku SA kuenda ku Table Mountain ndonotorwa mapicture kwanoenda ka1 pagore. Kuti zvinzi aposta mazvionere. Vari kuenjoy life. But inini myself ndichizwa kuti I'm not enjoying. Alright. So izvokudza vasina zvavari kuita. Kuti it's pointless. It's senseless. Kugara in a foreign land, usina zvauri kuita, yet you can be able to do something back home. Something meaningful. Something meaningful, yes. Something productive. You see? And remember, patine tichigara, nguva inenge ichifamba, nguva haimiri kuti nekuti mukomazigwa havasi kushanda saka rega timbositikewo. Time flies. You discovered kuti after 5 years matokura makutochena musoro, but musina chinhu. Muri ikoko. Kuneka proverb kechirungu kanonzi time is like a bird. Yes, it flies. Yes, hakuna ka proverb kakandinango ka create obanaba. But maxhosa makamakunda sei kune maxhosa mamwe maxhosa maza. Yes. Makamakunda sei maxhosa. Makazi makamasiya sei. Amunosiya mwaneyo. No. I'm trying to gadzira nzira yangu zviripo.
you know those guys, it's one of the temptations yatinogona kusangana nayo kana tiri kusaidi uko, because vanhu vacho vakabarwa zvakanaka for real. Those guys vakabarwa pafair, and unoona kubva vava nezvikwanisiro, they don't work hard ka vanogona kungomitisana utanga utopiwa mari grant yekumitisana kwawaita, you know. So and you get, I was nema guys that side waita zvekukecha you can catch ka for 2 rand kana utenga cigarette unenge utoribo utowana munhu wako kana ungotenga ma black label. Yes. 4 makutoenda pazvinhu zvato. Magana ngwe yakati basi. I stayed ku SA 20-25 years, but before 2025 ndaipinda nchibuda. Muchingokunda chete medzi. I tried. You tried. Makambo fail out. No, not even one day. Not even one day. Congratulations. Thank you. Josefa. Mumba mapotifa. Ndikupaona. Madzoka now. So, panaka ndiri ku SA, ndichishanda construction, I decided to venture into farming. Ndabva ndatotaka kutobhajeta zvinhu zvekuti ndiite chinyi farming. Inini ndaisashanda basa rinoshamisira zvezvo, like I said, I was a daka boy. Saka ndaisevha zvimari, ukawana zvishoma zvawaona woisa paside, zvishoma zvawaona woisa paside. You know, kunzvimbo kune kusiri kunyika kwenyuka munobhadhara rent, munotenga chikafu, hakuna chimunda chinorimwa muriyo. Saka ndakaunganidza zvimari zvandakaunganidza kuti ndikwanise kuuya kuzotanga kuita farming kuno kuZimbabwe. Saka ndapedza, though kune zvimwe zvinhu zvairamba zvichinzonzi kuti you can't go man, ngatigare ku SA. I said no, I must go home. Zvimari zvamakaunganidza zvishoma. You know kuti kana uchinge wakambopfuura nekuchikoro unotrya ku upgrade, you upgrade yourself. Like I said, I was in construction, ndichita daka boy. Vandati mu construction mune mataila, mune maplumber, mune mapainter, mune makapenda. Ndechipi chizheti chandingakasike kumaster kuti salary yangu iwe a bit high. Yes. I mastered painting. Okay. Wamana ndise kumashure ndiwanzei. Kusvika ndakutomaster chigame, and my salary was a bit better. Instead of kuwana 200 rands per day, ndakuwana 450 per day. Oh. Something like 20 something bucks. That's a lot, yeah. Yeah, it at least as compared to ndaimbowana. Saka zvakandikasikisa kubudgeta zvimari zvangu. Nezvimwe unozongoona komana kuti ngatimbobete bhora. Zvinoita. Makambobeta? Takabeta, bhora takabeta. Pakurutira kurarama. Kutraya kuti kabudget kaya yakati sekanoti simuke. Mari yakawanda makawina mari. Ndakawina something like 8,000. 8,000, yeah. Mama beja mari? It was ndabeja 300. 300. And then yakawanda makaluza mari? No. Ndakatombotiruze approximately 45,000. Ndakatomboruza. But based on your experience now, what can you advise munakada sena notamba pa Spin City? The tamba Spin City nini I don't encourage at all vanhu kuti vabete. At all. I don't encourage. It's a sign of laziness. Unyope. Sterek. Because you want to make money wakagara usina zvauri kuita. You know. Ari in Saudi. All right, Sunday. No, I don't encourage people to bet. But you know, I was stranded. Ndaida mari kuti ndofana kukasika ndibude mu SA. I must go back home. I wasn't comfortable at all to be in SA. So the method was wrong. It was very wrong. The motivation was correct. Yeah. The motivation was good, but the method was wrong. I said no. I must leave this as early as possible. I must go home and find something else to do. Saka ndakaunganidza zvimari zvandakaunganidza nekuzongobatanza. You know, as a guy uno hustler. Ndakakwanisa kuunganidza 7,000 bucks. 7,000 mukati bucks nga American. 7,000 American. Bucks. Yes. Okay. Yes, 7,000 American. Vanati more than 100,000. It's more than 100,000 because 100,000 rands is something like 5,000 American US. Saka ndakavunganidza. I want to thank. Those on that is only I'm thankful kuna sekuru wangu because
I'm sure ropafadzo dzavo dzavakandipa ndo dzaingonditeera ikoko dzakaita kuti ndikwanise kuunganidza kamari kako kekutanga I'm also sure. my own project. Saka ndauya ndapa ground kubva ndati ndochirima kupi. Inini I don't have land. Nemusina kuya muchitenga Honda Fit. Handina land. Honda Fit iri right. But unogona kuishandisa kuita zvimushika-shika. But it's not always that you get money. You are not guaranteed to get money. Plus sevakomana vechidiki kadzungu kane karipo kaunenge vechidrive nedzungu musinobva yarovera. Plus amusisirina kamari kake kekuzoigadzirisa saka matositaka. Plus unenge ndatakura stroke. Eka uri kuzviona. Saka ndakaona kuti ndite zvehonda plus kuti ndite zvehonda Fit kana kutenga chimota. Zvaisazokwanisa kufinance project yandaida kuita. Plus in my mind andina kumbobvira ndafunga zvekuwa into transport kana zvekutsvaka chimota. Ndakangoti business randichaita ndo richaburitsa mari yekutsvaka chimotikari. So handina kumboita pfungwa yekutenga chimotikari. Ndakangoti mari iyi ndofana kuinvesta kufarming. Kubva ndauya kubva ndati handina pekurima handina munda ndingaite sei. Muri landless. Ndiri landless. Kamunda kangoripo kadiki ndekahana mundara. Something like 3 hectares. 3 hectares. Yeah, 3 hectares. Retaure ne handitsambotaura zve-subject Jargon. To that subject Jargon. Kuno kuti tiri kumaruwa. Yes. So we want subject Jargon yekumaruwa. Manga mine kondiwa here kana dhunduru. Alright. Tingangoti kondiwa nekuti dhunduru zvakangofanana. It depends nekwaunobva. Kuno kutoriti kondiwa. Kuwamwe vanoriti dhunduru. Saka tingangoti wanga vaine makondiwa. But makondiwa iyayo anogona kukwana kuita mahekta 2.5. Yeah, 2.5 hectares. Kubva ndaona kuti nezvandiri kuda kuita hazvikwani. Rega nditsvage kuti hakuna here umwe ane makondiwa akawanda. Ekuti ndinokwanisa kuseenzesa asiri kushandisa. Kubva ndawanawo someone akati hai inini munda ndinawo wakakura zvekuti unogona kurima zvauri kuda asi isango chairo. Inini ndoita sei kuti ndiregedze futi hazviiti. Chirega ndiende ndione munda uya. Ndakasvika unofenda unopererwa. Gombo. Gombo riri nani. Tikutaura sango chairo rekuti tinogona kutongouya nemhuka tongodzisa imomo dzototanga kutorarama totovhura game park. Mombe mhuka malions nei totovhura. Kubva ndatoona kuti panapa zvechitertiary zviri kufanira kutombomira pakutoda zvechipawa. Tanga gobora. Kutema first kwakutenga demo nefaira. Kutema kuti nditenge chainsaw. Zama msina demo. Ama makaomerwa. Msina demo. Kuti nditenge chainsaw. Kuti inenge yakutopinda kupocket yakutokwadza mari. 6,000. Uri kuzviona. Kwakutoti rega ndimire zvechainsaw. Rega nditsvage demo. Kwakuchitsvaga demo. Kwakuchitanga kutema. Kwakuzotsvagawo vamwe vanhu vaindibatsira ndichingowapa zvimari kuti omana mukandiitira chidhunduru ichi. Ndopai mari yakati. Naipo zvimari zvikuratidza kuti zvikuitwa nemu-SDA musavadha anotya Mwari rekana ndimangovapo mari dzekungobatirira vanhu. Aiwa haina handibatiriri. Inini what I do. Yeah, economics dzine kakuda kuzoti dzibatirira vanhu mukati because ndingotora kueconomize kakuti budget idai. But I normally said amana portion mukanchaje mari yakadi. Then wakumana kuti pa 50 mukuru. Zvoti 50. Zvakakosherei. Izvozvo zvinoita kuti munhu anozokushandira anoshanda akasununguka than kuva a dictator anongoti apa ndepe 20 itoita ende kupa 20. Plus munhu kana achikushandira anokushandira akasununguka. Evenwo iye anoshanda achifara kuti mari yandiri kushandira imari yandachaja. Saka I was like that kuti unoda mari munhu otaura. Then kana ndichizochema ndoto mune mandikwadza ko mukandibvisirawo 10 kana 5. Iyo vatanisi kubvisa 10 ndakubvisa 5. Then toshanda takadaro. Saka tapedza kutema munda. Hatina kuzowana nguva yekugobora. Because zvaizondistraina futi budget. Saka taingotema zvakanaka zvekuti munokwanisa kurimika. Yeah. Saka tadaro kubva ndaenda kundotsvaka
seed ndikati ndeipi crop ndatimbomira kuenda paseed. So ladies and gentlemen, panapa muri kuona one of madhunduru avainawo. We could have shown you a landscape view of just what, but I think what we could have clearly shown you a full landscape view of wherever that he is doing my farm, but I can assure you that he has got more than 6 makondi or madhunduru akadai. But vanhu vakakurira kumusha kuri kumaruwa, you know kuti madhunduru tikangorova ka hectare or 2 tinokatirwa nzvimbo toenda panext that is imwe legacy of colonization yekuti minda yedu yaidimburwa tichipiwa panhu but nekuchitonga uzizere vamwe tichipiwawo minda tinenge tane minda mirefu handiti. So dati mungoudzawo munhu akaita seni ari kubva kumaruwa anenge achiti hatina minda, so I don't want to be part of farming because I'm landless. Minda hakuna here. Kuwa landless haisi limit yekuti munhu angakone kurima. Like now tiri kuma reserve kuma rural areas. You know that thing of colonization. Varungu vachiti colonizer, they made us think kuti the real lifestyle iri ku-urban. So vanhu wese wakasiya ma-rural areas wakaenda kundogara kuma-urban. Minda yakasara isina vanhu vanorima. Kune minda yakawandisa isina vanhu vari kushandisa. So to say andina pekurima andibvumirani nazvo. You can come to any rural area wondotsvaka pekurima ndokumbirawo kurima. Vamwe vanorendesa, vamwe avarendesi vanongoti hai as long as minda yedu yakatochengeteka ita sei rima. Saka pekurima paripo pakawandisa. But kuti tinofunga sekuti hazvikwanisiki nekuti handina munda. Ini handina munda, handina kana dhunduru kana 1. Mbaka ndakarima more than 10 hectares. Indisina kana hectare kana 1. Saka kusawa nemunda haisi limit yekuti unogona kutadza kurima. You can do unogona kutorima kana 50 hectares. Iwe usina kana dhunduru kana 1. It's more than possible. Asi munda wako unoudawo here tikupi. Maiwe, munda. Hapana chinhu chandinoda semundazve. Ende inini munda wandinoda. Handidi munda uri less than 30 hectares. Ndoitei nawo. Handina zvandoita nawo. Wakambonzwa the late R.G. Mugabe achiti ndiri kunzwa masimba ekupinda muzana. Ndaisazvinzwisisa kuti mudhara kana kuti ndikunzwa masimba ekupinda muzana ari kurevei. Ndakazozvinzwa pandakatanga farming. Ndikunzwa masimba ekuda kurana 100 hectares and above. Yes. If I can get a land, a minimum of 70 hectares, maybe I'll be enough. Ndoda something like 70 hectares and above. Because simba racho ndinaro. What can you promise if inini, because I've got the power rekupa 70 hectares. Ndikakurongera ndikakutinyira mabhatani. Ndinokutinyira kunana land tenure committee, ndoenda ndonokumbirawo ku Ministry of Lands, ndonotaurawo kana nana Tagwirei or whatever maparliamentarians or MP wemunonzi muninga ndiri. What can you promise to do with that land? Enini Mukoma Zigo, let me be very clear on this. I promised myself that for as long as ndisati ndazadza GMB yeMariSape ndiri 1 andisandatanga farming, ndoda kurima kusvika malevels ekuti ndikaharvesta soyabeans ndikaenda nadzo kuGMB yeMariSape inofanira kubva yangozara yonzi tambovhara kusisina space sekuri mberi wavharisa GMB wari 1. Hanzi zvaigona kana varungu chete. I can do that. I can be more than that, as long as I do have land. That's why I said inini I can do nothing. As you can see, I do have something less than 15 hectares. I can do nothing nazo. Hanazo andoita. Dzopera kushandwa ndisati ndaneta. Ndisati ndanzwa kuda kuti ndakuda kugara pasi basa robva rapera. I need something like 70 and above. Dzekuti handidi kurima zvekuti kana nchirima ndoti chiportion ndaisa fertilizer, ndaisa soyabeans, ichi ndaisa fodya, ichi ndaisa cotton. Kana iri cotton, dzinofanira kunge 200 hectares dzecotton chete. Kana iri soyabeans, dzonge 200 hectares dzesoyabeans chete. That is my wish. And vakuru vakati you are over ambitious. No.
Hawafani kudaro. Because chinhu chakakosha kufarming ma outputs. As long as uri kukwanisa kushanda munda iwowo, as long as uri kuburitsa chinhu chinobatika, apana, it's okay. Pakuti mondipa 70 hectares, ndorima 3 hectares. The other 60 something, ndakuita something else. Asiyandi. Saka inini mukoma Zigo. Kuti ndinzi ndakurima, I need 70 plus hectares. A minimum of 70 hectares. Maybe, I'm not saying I'll be enough. Maybe I'll be enough. For as long as ndisati reach that level rekuzadza GMB ndiro 1, ndisati tanga kurima. And once I reach that level rekuzadza the GMB emarisape ndiro 1, I will never quit farming. Ladies and gentlemen, this is a very ambitious young man. Arikutaurawo what he expects or what he's looking forward to do in the future kana ma resources achita allow. And remember, asikutaura zvinhu izvi akarara. He's already doing something. He's already utilizing the 15 hectares that he has already. Arikuti mukandisvitsa pa 100 munonakirwa imimi. Ndogona kuzadzirai GMB. Manga makutaura kuti mataura kuti mukana kuzadza GMB. But ndikuona chirimwa chamukuriba panapa chinopinda mu GMB reshe. Soybeans hakuna crop isingapinde mu GMB. Vanhu vanobelieve kuti maize. Vakaona pakanzi GMB vanofunga kuti panoda kuti grain, maize, board. Yes. No. Chirimwa chese chinopinda mu GMB. Zvinoreva kuti GMB. Grain Marketing Board. And what is grain? Grain tinongoreva kuti zvirimwa zvose zvine mhunze kana kuti zvakaita like unoona zvimatsanga zvechibage zvesoyabeans, nzungu, beans, sugar beans, let's talk of zviyo, mhunga, mapfunde. Zvese zvinopinda mu GMB. Hazviregedzi kupinda mu GMB. That's the main purpose ye GMB, kuti varimi kana vapedza kurima voenda nazvo vondotengesa zvinhu zvavo ku GMB kudura renyika. Yes. Saka muchitanga farming ndechipi chirimwa chamakasarudza? Ndakasarudza soyabeans. Ndidzo idzi dzatinadzo. Ndidzo dzatinadzo idzi dzamuri kuona idzi. Yes. What informed that choice? You know, ndichizama kutsvaga chirimwa chandingarime. Of course, kwakuine ma-option efodya, kwakuine ma-option e-cotton, nezvimwe zvirimwa zvakangowanda-wanda. But I choose soyabeans for this reason. Soyabeans hadzinetsi kurima. Right. Musati matsanangura ma-reasons acho. Names now choose maize. Maize is the most popular crop. Yes. In Zimbabwe. Inorimwa almost every peasant farmer. Yeah. You know kuti kana uchirima zve business, unotarisavo kuti muhoro wako unge wakati kwirei. Chinoita kuti muhoro ukwire kana kuti udzike uwandu hwevanhu warima chirimwa panguva iyoyo, uye nedemand kana kuti nema-uses that crop. Chibage chakanakisa zvokuti but market yacho inogona kutinetsei pakuti almost everyone anorima chibage. You yourself mukoma Zigo, you hardly buy maize because munogona kunge mine chimunda chenyu chamunorima, motodya chibage chinyoro, motochigocha chimwe muchididi, chasara makutokohwa chatochesadza. So kana muchinge makarima zvimunda zvenyu zvinganingani, gore rinogona kutopera tikandobata imwe season musina kumborima chibage, musina kumbotenga chibage. Saka zvakaita sesoyabeans, if I can go kusoyabeans, chinhu chisingarimwe nevanhu vakawanda, but chine zvinhu zvakawanda chatinowana kubva padziri. Pasoyabeans tinowana mafuta ekubikisa mumuriwo. Pasoyabeans tinowana machunks. Pasoyabeans yes. Pasoyabeans tinowana chikafu chemombe, chikafu chembudzi, chikafu chehuku, tsuro, nguruwe. Tinowana makreshi kubva musoyabeans. Saka tinowana flour. Munoigaya motoita flour inotobika chingwa chakatonaka, just like zvinongoitwa wheat. Saka tinowana zvinhu zvakawanda zvinobva pasoyabeans. Saka market yacho kana kuti demand yacho inenge iri high nekuti ine zvinhu zvakawanda zvainoita. Kana gore iroro ikashaya market kuna vanoshina mafuta, tinongoenda kuna vanogadzira machunks. Kana wese vakati hazviiti, toenda kuna vanokresha chikafu chemombe.
kana chembudzi kana kune vanhu vanobhilivha kuti ukaona ecrop isiri kurimwa zvakanyanya nevanhu hanzi inzwa kutya munyuriro unogona kuita unogona kutyisa chaizvo. What I discovered in farming ndezvekudai Mukoma Zigo, hakuna crop inorimwa munyika inoshaya bhaya. Kana mukatanga kurima paprika right now, or any crop you might think of kuti haina munhu anayo muZimbabwe, you'll be surprised kuti musati matoikohwa pane patoni mabuyers. Chinoita kuti tifunge kudaro ndechekuti tinenge tisingazivi kuti zvinhu izvi zvinoshandei uye kuti tinozvitengesa kupi. But hakuna chirimwa chisina market, hakuna chirimwa chisina buy. Like now, handisati ndatombotanga kutsvaga mabaya esoya beans. Not even, that's a bridge to cross when I get there. Aiwa, but vanobva vati it's not wise because you should secure the market first, and then when you secure the market mukashaya munhu anotenga. Ndo rimwe dambudziko ratinaro kuvakomana vechidiki nevasikana vechidiki vane shungu dzekupinda mufarming, then votanga kutsvaka mareasons anovarambidza kupinda mufarming. Ngatiite taita, we start from there. Tonyura ka 7,000 hatinyuri in the sense yekuti that's why muchiona vanhu vakawanda vasingarimi vanoti ndinozonyura. Vamborima here ukanyura? Plus augoni like you Mukoma Zigo, makambotsvaka here market soya beans? handina kuitsvaga because handirime soya beans. Perfect. How can you look for a market yechinhu chausina kurima? Unototsvaka market yechinhu chawakadini chawakarima. Mune here munhu wani Mukoma Zigo akambouya kwamuri achitsvaka soya beans? No. Why? Because handitengese soya beans. That's very correct. Hamugoni kuvaona vanhu vanouya kuzodzitenga kwamuri because hamuna kudzirima. Do it first. Okay. Then you cannot attract. Yes, you know zviri mu business. Ndogona kusawa nemind yekutenga soya beans nhasi because handina kuona adzita. But like now pamuchabva kunokuka, muchatobva muine a different mindset based nekuona kwamaita soya beans idzi. Munogona kuti kana kuti munogona kungofunga anything zvine chekuita nesoya beans, makutodzoka back kuti soya beans dzako uchadzitengesa mari uri kuzvifambisa sei, because zvinhu zvamuri mazviri haugoni kuwana information yezvinhu zvausiri mazviri. Saka unogona kuti handipindi mufarming nekuti hakuna mabhaya iwe usati wamborima wotogumira ipapo. Isusu tikuti ngatirime, like I said before, inini I'm a Seventh-day Adventist church person. I believe in God and I trust in God. I do my part, then God will do the rest. Yes. Plus mukufambirana nemharidzo futi yekuti murume ngaadye chaanorima. Yes, ngaadye chaanorima. Like I said, farming, even vanhu vakasatenga Mukoma Zigo todzidya soya beans dzisvika dzapera. Machanzi munomagoda imi. Todzidya soya beans. Ko fodya nemi tinoda kurima fodya. Fodya for chinamato changu inini I'm a Seventh-day Adventist church person handirime fodya. Ko vanoti fodya is not just for abuse, it's a drug. But a drug doesn't necessarily mean that a drug is evil. But the abuse of a drug. Hanzi fodya inoshandiswa kutorapa chaiko. Rega nditi ndibva ndapa clear panapa. Vanhu vanofunga kuti isusu as Seventh-day Adventist kusarima fodya it's because tinoti inoputwa inodi. No, it's sometimes it's for medicinal purposes. Kurima fodya ukabhabhatidzwa musangano rechi Seventh-day Adventist, pane atinoti mavows kana kuti miko dzaunoita kuti ndibhabhatidzwe nditange kuva member this church unofana kupiwa, unofana kuita mavows. Pa one of these vows pane vow rekuti kana ndakuda kubhabhatidzwa musangano rechi Sabata handicharimi fodya kana kushanda pabasa rine chekuita nezvinodhaka. Zvoreva kuti handichashandi mabeverages, handichaiti zvekurima fodya, handichagoni kutengesa fodya kuihodha nekudidi. That's a condition imhiko yatinotora kuchechi. So if I break that vow, zvoreva kuti you have defiled your conscience. Yes. Saka that's one of the reason why I don't, the best reason
why I don't do fodya. I'm a Seventh-day Adventist church person. Ndikaita miko idzodzo, you know, vhesi rekuti chamasunga pasi nekudenga chasungwa. Tikasunga that vow yandakaita pasi, I did it before God. Ndichiti Mwari ina nchari mifodya muupenyu wangu. He agreed with me, wakazvigamuchira kuti aucharimi. Ndobva ndazodzirima fodya dziya. But vow yoyo ku Pathfinders, whatever it is, makaudzwa the reason why ukupiwa. Aungopiwa vow kuti inini ndavow to marry you, asi andipiwo ma reasons why I'm vowing to marry you. Hamuna kuudzwa ere ma reason why muchiramidza kurima chirimwa chekuti it's a drug that is also used for medicine. For medicine. Ndinganyepa, yes, zviriko zvidzidzo izvo kuma Pathfinders, kuma Adventurers, kuma kindergartens, but I can't remember. And then I stick pekuti I vowed this to God. If I violate that vow, then ndakanganisa relationship yangu na Mwari. I said it to God, inini handiri mifodya, handichari mifodya. Wakati it's okay ndazvinzwa, then mangwana because of ndoda mari, ndobva ndaenda kundori mafodya. If I can't be faithful to God, I will never be faithful to men. Ladies and gentlemen, we have a very faithful man here, a man who sticks to his word. Vasikana kana muriko, ndo murume wekurorana naye uyu. Akakupa vow kuti inini I will never cheat on you, handiti. Just to know kuti you will never. Mune musikana here? No. Man of God, mnatanga nda musikana rini? Pamberi papa. Ladies and gentlemen, message animanzwa avatorina musikana, which means vakanzi iri open. Kana uchida murume anoti if I can't be faithful to God, then I cannot be faithful to men. One of macrop ari kurimwa futi muZimbabwe nekuti ndinobvunza kuti pa 7,000 yamakabva nayo kuSouth Africa you could have used also, handiti tingobvunzawo maoption, handiti vanhu izvo zvavari kurima goridhe nemusinatsvaka gomba. You know, Mr. Thank you so much. I was looking forward for this question. When God created Adam and Eve in the beginning, Genesis chapter 1, wakawaisa mugarden re-Eden. Kuti vange varimo vachiona zvinhu zvavanoona. When Adam and Eve sinned against God, he chased them out of the Garden of Eden. He commanded them to till the ground. Why? Because the future for sustainable, profitable and responsible starts with farming. Let me be clear on this one. Let me be clear on this one. Yes. When if you go to Bukura Psalms, rinoti nyika ndeya Jehovha nekuzara kwayo, nyika nezvese zvirimo newageremo. Kana chiti nyika nekuzara kwayo ndeya Jehovha, meaning to say Mwari anoziva pane ma gold belts, Mwari anoziva pane ma diamonds, Mwari anoziva pane matombo anodhura. But why he decided kundoisa Adam na Eva mu garden re-Eden? It's simply because the future for sustainable, profitable and responsible starts with farming. Like here, tiri muno mumunda. Oftentimes unochinzi there was a mine there. Yakavhara 20 years back, yakarana 5 years. Meaning to say kana mukasvika pa belt regold, rinosvika pakupera. But the fertility of the soil stands forever. Munda unoyu unogona kuti tikaushandisa this year kana after 10 years tikaona kuti haucharimi, tinouya nelime, tinouya neorganic fertilizers, touisa uno rebooster kana kumbousiya uno generate that fertility again. But mukasiya mine for 5 years hamugoni kuwana pamera gold. That's why Mwari inenge yaparara. That's why Mwari paakadzinga Adam na Eve akawaendesa panze akati mucharima chinyi munda, kwete kuti muchandohasla goridhe, akati mucharima munda, because he knew that the future for sustainable, profitable and responsible starts with farming. That's why uchiona vapfana vaiva vakarekodwa sustainable, profitable and the future for sustainable, profitable and responsible. Yes, farming. It starts with farming. Yes, it starts with zvoti mainvestor ari kunze ari kuparadza makomo ari kudii, zvoti dai anga ari mainvestor efarming. Yes, ngadai pasitomborina outcry yese. Yes, dai vanga vakainvesta mu farming, tingadai tiribo. Because ndiri kuona kubva pakakolonizwa nyika inoyi, vanhu vakarima more than 100 years vachirima varungu, tichirovana navo vachirima, tichinetsana navo vachirima, kusvika vaenda isu turungorima, land yedu ichingori as good as it is. Yes, because
sustainable, profitable and responsible Yes. is farming. Yes. Mandidzidzisa. So I choose farming. Ladies and gentlemen, this is very clear and straightforward. Masvika pachirimwa ichi. Makambochirima before? No, that's my first time. So my you are first time. experimenting. Yes, I'm experimenting, and one interesting thing about me is tine madhumeni, tine vanhu ve-farming. I told myself that I am not going to consult any one of them. I am going to do it myself so that I can learn, knowing that experience is the best teacher. Ukandiudza Zviri kuti wise here izvozvo. yes, ukandiudza kuti soyabeans. Asi mastatement etseka. No, this one is wise because mukandiudza mukomadzirwa kuti soyabeans irime yakabatana, unofana kuibatanidza. Mune zvamakadiscover imimi zvamakaona kuti inofana kurimwa yakabatanidzwa zvandisina kudiscover. Inini ndinogona kurima zveshuwa ndakaibatanidza sekutaura kwenyu, but I must know the reason behind kubatanidzwa kwayo, so I have to experience it myself. Alright, kana muchiti experience is the best teacher. Mukureva kuti mimi muri kungotsvaka soyabeans motanga kudyara mwamatoenda hapana ari kukutichai. No, you should have knowledge. You know, kuziva chinhu academically is different nekuchiziva by doing. Mumabhuku ukawerenga unoudzwa zvichinzi munodzirima muchidai ukaenda painternet unonzi munodzirima muchidai. But izvozvo zviri different nezvadzinoda kudziitwa dzapa ground. Crop itself inokudza zvainoda kuitwa. What do you mean? Kana uchirima chirimwa chako chinokudza kuti spacing inofana kunge yakakura, inofana kunge iri icho chega. You know, mabhuku anokuti spacer crop 1 centimeter apart, wakaidi ayo mabhuku kudzidza. But iwe kana wapa ground, let's talk of tobacco, fodya. Hatigoni kubatanidza fodya like soyabeans because pafodya chatinoda mashizha. Kuti mashizha akure anofana kuva akaspacwa zvakanaka. Izvozvo unotozvivana kana wazvirima ndopanzoti no ndofana kuispacer ndakadai. Kusoyabeans unofana kudzidza by doing. Unofana kugena experience by doing. Kana vanhu vachiti hatifani kuibatanidza, kana vanhu vachitofana kuikasika kuirima, wanozviitirei? So this year I'm not worried about my profits. It's a year to learn. Where will you get the capital to start next year if you fail this year? Inini I'm a risk taker. 24/6 I'm a risk taker. I don't mind kuisa 5,000 per diri ndichida kudzidza. You know, kunyura it's a lesson. Kubudirira it's a lesson too. Ndikanyura this year, then I know I did this mistake. Next season, I'm not going to repeat that same mistake. But kunyura, it's a costly lesson. You know, and then kubudirira it's a profitable lesson. If you are a risk taker, like me, myself, and ndikupinda mudeal kana muproject ine mari less than 5,000, I put all yandinayo. Ndikaisa mari yangu yese mukomazigo padiri, I will never sleep. Ndichiti mari yangu ndikanyura, I will stuck. Saka inini I hardly sleep. Ndikaisa mari padiri. Handizorori. Even if zvine ma possibilities ema loss, I try by all means I can kuti zvisaite ma loss. That's the most important thing kana uchita if you are a risk taker. Ukariska ukaisa zvese hauzorori kusvika zvinhu izvo, unotoita by all means kuti zvinhu izvo zvive successful. But kana muine 5,000 komazigo, mukaisa 2,000 padiri, mosara ne 3,000 muomwe, mune muchiti kana ndikanyura still ndine 3,000, I can start something else with 3,000. But if you put everything, you say hazviti. Ability yenyu muchi mucapital here kana kuti somewhere because muradza kuti capital ka yakakosha ayo but handinyanyo koshesa. No. Capital is part of input. I don't mind. I mind output. If I finance business rangu zvakanyanya, ndoziva kuti ndikaisa effort yangu yese, the output will be good. Mutauro wenyu ndewe munhu anobva kumba kune mari, kune generational wealth yekuti anokwanisa kungoya, doesn't mind capital, anongoya achingoisa. Obva kana ikanyura
ndabatsa nazvo ndichanowana ini. If dai ndaibva ku a rich family ndaisambovhenture into farming and there was no need yekuti ndiende ndokanye dhaka ndichikwira nedhaka double story ndichibva apa. Muchembero wangu is not educated. My venture into chi? Taenda kumakomba kugoridhe, taindori magoridhe. Tongotsvakawo zviklemu zvekutongocherawo tichitongoenda takadaro. Nemasisiri muSDA. And no kugoda hakuna church. Kugoda hakuna church. I will still be an SDA church guy, but unenge ba you know pane ma hustles anoitwa nevanhu vane big, like like you can open a car sale. Uri kushanda smart, zvine a better shmari, but because andibve kufamily iri rich, I cannot do that. Muchembero wangu is not educated, mudara wangu is not educated. Muchembero wangu akagumira grade 7 haana kutonyora washayirwa mari. Mudara wangu akagumira form 4 akapasa 3 subjects Cambridge. He wanted ku upgrade awedzerwedzera ma subjects, but mari iyo ikatodini ikatoshayikwa. So vanhu vanoto dependa nekushanda. Saka inini ndakawastraina budget yao kana kuti mari yao ndichienda kuchikoro, and I'm thankful for that. Vakakwanisa kundiendesa kuchikoro kusvika ndapedza. Like now handichafaniri kuramba ndakangowatarisa pavari. Ndakufanira kuita something else, even if I'm not using my certificates. There's this one thing Mukomazigo I need to mention. Munhu akaenda kuchikoro, zvandinoona zvinosanganikwa nevakomana nevasikana vechidiki ndezvekuti kana munhu akaenda kuchikoro apedza anotsvaka basa, haagadziri basa. Ndo zvinhu zviri kutikuwadza sevakomana nevasikana vechidiki. Inini I think chinonzi kuenda kuchikoro chinonzi kunzi munhu waane degree, zviri kunzi waakukwanisa, pfungwa dzako dzagadzirwa kukwanisa kugadzira basa pasina basa. So if you do have a degree, pfungwa dzako sharp enough, dzapinza kuti waakukwanisa kugadzira basa pasitorina kana nebasa racho. Unofanira kugadzira chi? But hanzi type of my institution atiri kuenda hanzi anenge adona adeteriorate the quality of education ku MSU, for example. I'm not casting aspersion, but yes. Mbiri inenge ichinyanyofamba. That's not what they do, but mbiri inenge ichinyanyofamba neundawe. Quality education yadona. An academic institution, zvakaita zechikoro, primary, secondary, university, it's a garden of many possibilities. It's about how you take it, how you consider, how you put value on it. Chikoro achina mhosva pakuti munhu aita unemployed. Like kuti hanzi izvoni education quality yadeteriorate vanhu vachagoni ku no hakuna zvinhu zvakapusa kudaro. So it's not the quality of the institution but the quality of the person. The quality of the person, how you think, because like I said Mukomazigo, kubva uri uchinzi mu 1-1 mu first year kusvika wakunzi mu 4-2, 4 years uchidzidziswa kutsvaka mari, uchidzidziswa kugadzira basa. Problem yedu ndeyekuti tinoda kutsvaka mabasa, tamashayiwa, then we blame the quality education. It's not quality education, it's how you locate yourself. Munoona that is why mu Africa as a whole tine problem ya unemployment as compared kune, let's say kunana western countries nechakuti zvakaita kunana America basa rinonzi rakawandisa kupfura vanhu, because munhu umwe neumwe akabva pachikoro anoda kuva own boss. Ndikapedza chikoro anenge atone business idea yaanoita kuti ndoda kutanga chakati, saka ari kutopedza chikoro achitotsvaka vanhu vebasa. Uri kuzviona, but isusu tikupedza chikoro tichindotsvaka basa. Mukagraduate muri 5,000, out of 5,000 4,995 wari kugadzira ma CV kuenda kunotsvaka basa. 30 ndo wari kuzama kuda kutsvaga kugadzira basa. Saka unemployment inoramba iri high, zvoita kuti vanhu vablame quality yechinyi education, yet quality education hainei nekushanda kana nekusashanda kwemunhu. Ladies and gentlemen, uchenjeri hwatasheyiwa nawo hwakawandisa panapa, so tichivhara toda kuudzwa his journey pasoya beans is kuti rwendo rwenyu kusvika tisvike pamuri rwakamira sei. Mobva matitora briefly muchitiudza kuti kubva pamuri izvezvi apa kuchisvika pakunzi ndaane cash muhomwe yesoya beans zvinenge zvakamira sei, chimotiudzai. Ya ndingangoti kubva zvandatanga kurima. Mumbobata.
Alright. Ndingangoti kubva zandatanga kuita zvesoya beans. This year I'm not much worried about zvakanyanyisa. I'm worried about learning. Ndiri kutsvaka ruzivo, ndiri kutsvaka kuziva. I learned a lot kuti like in soybeans is something best neivhu randiri kushandisa red soils imhukutu really difficult kushanda kana kwakunaya. So ukanga waita dry planting wogara uine zvinhu zvako zviri ready woita dry planting, mvura painonaya inotosvika iwe watopedza kudini kudyara zvinhu zvese zvatobho, hauchanetsani nekuti wambomira kurima nekuti kuri kunama, wambomira kushanda nekuti kuri kudai, wambomira kushanda nekuti kuri kudai. Ndingangoti ndo zvimwe zvema challenges. Another challenge yandinayo handieland. Land idiki handina land. Land idiki ndoite ne 15 hectares. Makantarisa kuti ndoite nayo handina ndiri kuita, I'm wasting time. Zvitori nani kugara kumba tichiona edu news dze Al Jazeera. But anogara kumba. I'm saying ndoda land. Ndoda land. Mukomazigo I was down kuchiredzi. Ndakaona vachirima nzimbe. No, that's excellent. That's perfect. I really wish I can reach that level. So inini handina land, ndoda land. The other thing chandinoda kufarming ndisati ndataura hangu kuti zvandiri kuexperience apa. Chinhu chandinoda kufarming indoda kurima throughout the year. Kubva January kusvika December ndichirima ndo zvandoda. Chinonditadzisa kuzviita zvikwanisiro zvakaita sefence. Handimaona munda unouya hauna kufenzwa. Zvoreva kuti handigoni kurima throughout the year. Even muno raining season unofana kurinda panogona kungopinda mombe kana mbudzi dzinogona kungorasika kana whatever zvinokanganisa crop. Saka ndikawana fence yekufenza munda, I can say ndinogona kurima throughout the year. Chimwe chinhu chakakosha chandoda, handidi boho, handidi kuriona. Uwandu hwemvura yemuboho hunodhidhipenda nekuwanda kwemvura kwesizini iyoyo kuti yawanda zvakadi, yanaya zvakadi. Mvura ikanaya zvakanyanya, mvura inowanda muboho. Mvura ikasanaya, mvura inodzikira inoita shoma. Inini ndoda 7 kilometers away from here tine rwizi haruperi mvura. Kunyangwe kukanaya, kunyangwe kukasanaya, mvura inoramba irimo throughout the year. Yakasviba zvekuti you cannot cross it. Saka plan yangu ndeyekuti ndikawana submersible pump ACDC 5 horsepower. Ndoda 5 horsepower. Ndowana generator. Ndikawana something like 5.5 kV and above. Yandinojoina ne submersible pump 5 horsepower ACDC. Ndowana mapipe 50mm polypipe dzakareba 7 kilometers. Handidi matengi, majumbo tengi, majojo tengi, 5000 liters. Handazvandoita nawo, ane mvura shoma. Ndoda kuita matengi ekuwaka. Ndikawaka 1 tengi rine diameter 3 meters ne height ye 2.5 meters. Riri 1 rinondichengetera 37,700 liters yemvura. Riri 1. Ndaita rekuwaka. Handitorina matengi. Ndoda ndikavana chiri kunitadza kuvaka matengi like capital. Ndikavana mari ndoita matengi ekuwaka because ane special material anoshandiswa. Ndikawana matengi 2 ma 37.7 thousand liters, meaning to say ndinoenda ane 75.4 thousand liters dzemvura. Ndinodiridza zvekuti handina any disturbance. 37.7 yaita zvenekuita kana 38 kana 37. Ayo ndoda kuti rikaita diameter ye 3 meters roita height ye 2.5 hari break. Rine rakanaka. Rikaita less than mvura yashoma, handidi mvura shoma, ndoda mvura yakawanda. Saka ndikawana 3 by 2.5 ndine ndiri bo. Ndovana saka what I want ndikawana munda. Zvinimadzisa kupi? Aiswe ndokotaka zvandataura zvacho kuti ndopa unenge wakuchizo apply tunhu tuya twekuteshiari pazvinhu zvawacreata. Ndo meti dzacho. Saka ndikawana fence, ndowana submersible pump, ndowana generator, ndowana munda, ndowana matengi, even nechitractor. Watagwira wangambochitadzi chitractor. Wangambochitadzi. Aiwa ndichechi elder wangu. Is my church elder. Elder. Wangambochitadzi chitractor nechisubmersible pump. Sendogonochiya.
imimi mukomazigo no imimi chamangonzwa muchipushwa nemweya kuti ndikaita chakati imimi muno link imimi toda link kwamuri ndoda mundogume tsono dziya kuti kuri kudiwa munda uko kuri kudiwa submissible pangu kuri kudiwa generator kuri kudiwa fence kuri kudiwa mapipe 7 kilometers 50 mm polypipe ndo zvandingangoti then mujeni yangu yesoya beans taakundovhara yedu no soya beans it's a good crop. I really invite my youth, even vanhu vakuru vasina zvekuita kuti uyai tirime even musiri interested kurima soya beans, you can find a crop unorima cotton, unorima sugar beans, unorima icho chibage, idzo nzungu, anything there's runinga chakakusunungukira, you can do that. Unokwanisa kutobudirira. Inini I'm expecting, it's my first time though, but I'm expecting a bamba harvest. I'm expecting something nice. At least it's first year, but capital yangu hainyuri. Ndakariska capital yangu hainyuri. I'm quite shocked capital yangu inodzoka. Neshi profit wo plus experience. Saka it's quite good. Ladies and gentlemen, ndo mukoma Manuero vane mbiri. Unonza kune mimbi mkuru anonzi Junior Spraga anonzi Manuero. Inini ndinozongowanzwa wakomana awa mabasi. Inini ndiriwe dendera resango. Chimpetu kurura. Kuna kutawa. Musoro wangu I think we're divided into two. The other part is farming, the other side dendera resango. Ladies and gentlemen, by my request, he is not sleeping at home, just wishing and dreaming that a good Samaritan will just pass by his house and give him all these things that he needs. He is already doing the most. 15 hectares is not a joke. And let's say you don't get help along the way, as many don't. Mm-hmm. Does it mean that your dreams are shattered? No, it doesn't mean my dreams are shattered. This thing, andina kupushwa nevanhu kuchiita. It's from within. Zvinogona kutora nguva, but still ndichangosvika kwandiri kuda. It's a step by step. Kana ukashaya vanogona kuita chipini vachiassista nezvandoda. Still in the process of time, I will do it myself. Your last words? My last words ndeyekuti kuvakomana nevasikana vachangobva muzvikoro vari kuti hatina zvekuita, idzodzo inhema zvekuita zviripo. Vakomana nevasikana vari kutora zvinodhaka vachiti hatina zvekuita, idzodzo inhema zvekuita zviripo. Hakuna department rinofandwa negovernment yeZimbabwe seagriculture. Recently I heard Dr. Tagwirei wachiti taisa 3 million patanga season, taisa 3 million ku bank. This bank, what is this bank? Ravakaisa mari wachiti if you are a farmer or you want to start farming enda ku bank undowane mari, unowana a minimum of 3,000 unowana magende. No, ini was okay because ndaka budget mari yangu kainokwana. Zvakazotouya zva Dr. Tagwirei ini ndatounganidza mari yangu, saka sekuti hatina zvekuita. You cannot even say ana pekutangira pariko because takaisa 3 meter ku bank, AFC bank. Unongoenda ku AFC bank undoti ndayotorawo 3 yangu. You see, saka unototanga uri kufarming, even uchida kuventure into transport. Kutransport hakuna kufandwa kwa vanhu, kwakafandwa kufarming. Saka unotora mari kufarming, wodidi wozoita maprofit wachienda kutransport. Ladies and gentlemen, those are my last words. And my last words, Emurizo Emunda, those are my last words, Anguo. And with that, we are out.